Makadizve muri Zimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Vayichera, ndinokuchingamidzai Sly Media TV apo patinokuvigirai zvirongwa zvakasiyana-siyana. Nhasi tine nyaya inoti rwadzei. Ndinovimba kuti mukugara kwatinoita mudzimba vabereki vedu vanobata zvakasiyana-siyana, dzimweni dzenguva vachiti vari kusimbisa misha, asi mukubata zvavanenge vachibata imomo vanozobata zvimwe zvinotisiya tiine matambudziko anorwadza anenge achizodzimba nevamwe vasingazive kuti zvakabatwa zvacho zvimbori zvii. Nhasi pachirongwa chinechi ndina Beauty Nyamatare ari kuda kutitsanangurirawo matambudziko avari kusangana nawo semhuri, kuti chii chiri kumboitika mumba mavo uye zvakatanga sei. Ndinokuchingamidzai mama Beauty Nyamatare. Ndinofara. Ndingada kuziva kuti chii chiri kuitika mumusha menyu uye zvakatangira papi. Ndinotenda. Isusu takaberekwa tiripo 11 mumba medu. Baba wangu inini vanga vaine vana vavo 5. Mai vangu nababa wangu vachiwanana wanano yavo. Mai vangu vakaita different fathers matatu. Ku first marriage yavo vakaita vana vavo vanokwana kuita 6. Vakazoita imwe marriage vakaita ivo vana vaviri. Vachizopinda mufuti marriage nababa vangu vakazoita isusu tiri vatatu. Panoti sisi vangu, poita inini, poita hanzvadzi yangu ndoyekupedzisira. Saka ndakakura tiri mumhuri inova iyo ine vana vanoita ivo 16. Kubudikidza vana vamai vangu nevana vababa vangu. Saka mukukura mai vangu vaiti vane mudzimu. Saka vanga vaine machira avo avaiva nawo. Vanga vaine tsvimbo yavo itema-tema, tsvimbo iyoyo inhema. Saka vaiti ivo varota vachirova munhu pagedhi netsvimbo iyoyo. Vakataura kudaro kuti varova munhu iyeye pagedhi netsvimbo iyoyo. Mukamuka makuseni maiona madonhwe eropa pagedhi, kusvika munzira yatinofamba nayo patara kudai maiona ropa richidonha. Pasina nguva maizongonzwa kunzi munhu iyewe ashayika. Ende vakatozviita futi kuna mainini vangu anova iye mudzimai wababa munini vangu, munini wababa vangu. Vakati varota mainini vangu ava vachivarova netsvimbo yavo iyoyo futi pagedhi. Tikaona futi ropa, but tachiri vana vadiki tiri kuprimary. Tikatobuda pagedhi tikaona futi ropa riri richienda futi. Saka mainini vakazosvika pakurwara, kutadza kumuka, kusvika pakutadza kufamba, mainini vakazosvika pakushaya. Chechipiri, mai vangu vaive vane mushonga wavaiteya nawo pagedhi. Pagedhi apa vaichera gomba kumazarovira. Votora zai hanzi nehuku yemutara. Gedhi raicherwa kumazarodoka kuma 4-5. Voti vana chiregedzei kupfuura nepagomba apa. Ndine zvandoda kuzoita kumanheru. Asi chaizotishamisa ndechekuti mai vaimuka kuma 12 midnight. Vasina kupfeka. Vane zai ravo remutara nehuku yavo. Voroverera vofushira zai riri pasi nehuku yemutara vasina kupfeka, vofushira nemagaro vasina kupfeka. Saka zvinova zvinhu zvokuti mukukura tinenge tisingazivi kuti chii chiri kunyatsoitika nekuti munenge muri vana. Asi nekuzongoonawo kuti mudzimu wachona ungangodai uriwo unongokonzeresa kuti vakafushira zvinhu zvezve unzwa kuti kwavarova munhu netsvimbo yavo yeye kwafiwa. Ende munhu aifarira zvekuti kuita sahwira munharaunda yatinogara muno muHarare. Vaiti vakanogeza mufi kwafiwa ikoko vaiuya nemvura yavanenge vanayo muchigubhu chidiki. Isusu kusazoziva kuti mvura iyi ndiyo yacho yezvitunha iri, asi nekuonawo pamaTV nekunzwa vamwe vari kutaura kuti mvura idzi ndedzezvitunha, ndopata kutozvibata manje nekukura. Kuti ndofunga mai mvura iyeyi yavaishandisa vachiti vari kuuya nayo mumba, vaikushisa mumba. Zvimwe zvacho hatizoziva, vamwe vakatotigeza nayo notanga tiri vadiki. Uyezve mai vangu vanga vaine minda kwainzi mushandira pamwe kwavairima vari macooperative evanhu 10. Saka pavairima ikoko pane mudzimai uri munext mumunda mavo
maingoti muchisakura kana munda kana kuti time kudyara mbeu yeye mukada kuti sekunge muda kupinda mumunda mamai ava maigona kumaiona nyoka hombe. Ini nangu nyoka iyo ndakaiona wangu asina kaiona kamwe chete. Mai vangu ivo vanoti nyoka iyo vakaiona katatu. Saka zvaingotinetsa kuti mukapinda mumunda mamai ava munongoti kana mangobuda nyoka iyi yabva kupi. Saka mai vangu nekuzonobvunza mai ava next memunda mavo vakanovabvunza vakati haizi nyoka, chidumwa chekungotyisa chete mbavha, hapana hacho zvachinoita sei zvachinoita. Saka mai vangu vakaronga namai ava kuti makachiwana kupi. Mai ava vakati hanzi vakaenda kuChipinge, ndo kwavakanopuhwa chidumwa ichi kuti chityise vanhu mumunda. Vakaenda zvechokwadi mai vangu nehanzvadzi yangu naamai ava kuChipinge kwekuye. Vakauya pavakadzoka ipapo vari vatatu kudaro, mai vakasvika vakaita makomba vachitenderedza musha wese kuita makomba 1 2 3 4. Vakafushira futi hatizoti zvii zvavakaita. Tichirima kudaro tiri muno muHarare taiti nguva yekudyara yeiti vanhu vaita makomba taya nguva yekuti tauda kuisa mbeu pasi. Mai vangu vanga nechisero chavo chavaingogadzika pakati pematombo, vaisa matombo 3 kudai voisa mbeu. Aminozvitemawo zvanga zviri mukati membeu iyoyo. Time yekuti vada kunodyara mbeu mai vangu vaigadzira zvidumwa so nejira reredhi vozvigadzira vobaya netsono. Saka zvidumwa izvozvo zvimwe zvacho maizviwana zviri muchisero futi imomo pamunenge muchidyara. Chaizotishamisa ndechekuti pamunenge muchidyara paipai mbeu yeye vaikuti kana mbeu yaperera panzira musasimudze chisero changu ichi, munofanira kudzoka musimudze mungonokora chete mbeu yenyu moita sei mungonodyara. Kana mapedza kudyara imi mese munoenda kumba, ndichasara ndichiita sei ndichisimudza mbeu yangu ndotera kumba. Asi nekuona manje kuti matambudziko acho atakusanganzana nawo ndikuona ngendopatangira dambudziko. Mai vangu inini vaikohwa muno muHarare zvekutotengesera kana hanzvadzi yaPresident chaiwo Sabina Mugabe aitouya achitotengawo chibage pamba pedu mindei mutauni. Chibage kana chakura paipai chidumwa cheche chavaibayibayi netsono. Chibage chakunoti chasimuka pepe chakuda kunobuditsa vana vainosungirira futi zvidumwa zvezve pazvibage paipai wokohwa chibage chakawanda. Ndakudzorerai kumashure. Mataura mukati izvo nezvo amai vakanga vakaroorwa nevamwe varume before. Ichokwadi. Chakakonzeresa chii? Vairoorwa nekuda kwekuti pamwe painga paitika rufu here murume wavo ashaya kana kuti vaingosepareta nevamwe ana baba vavo vakasangana navo kumashure? Vekutanga ava ndichinzwa vanga vakatongorambana vane vana 6. Ava pechitu apa handina kunyatsopanzwa kujeka pako, asi ndichizobvunza wana sekuru vakanditi baba ava vechipira vakazoti vakudzokera kusha kuZambia vachizosanganawo nababa wangu. Vachisanganawo nababa wangu, baba wangu aine vanawo 5 vanga vafirwa nemukadzi pakasarawo vana vadiki panguva yacho neiyoyo. Ndokupinda kwavakaita mukuwanano yababa wangu. Ko pavaienda vachinotora mamwe madumwa chichi apa baba vanga vavepo vaiti chii nazvo? Inini baba wangu munhu anga akanyarara ende baba wangu tichirarama handina kumbovanzwa vachiti vana vangu handei pan'anga kana pamuprofita kana mamwe machira anoitwa nevamwe kuti ndichikurawo mukutambo nevamwe vandoitawo nawo. Ndaiona vana baba vane machira kana eretswa aya anoiswa mukolo kana rimwe reblue, but kuna baba wangu hachiitiko ichocho handina kuchiona. Nekuti mai vangu vanga vakangwara zvokuti munhu wekuti aingopiwa mari yese yakakwana kuti baba wangu wanga ari driver. Vaingoya nemari yese voona kuti amai vangaronge kunei nemari. But mari iyo pavaipiwa ndopaitanga kufamba kutsvagana nemun'anga. Ndopaitsvaga n'anga ende vanga vasingabvi mun'anga. Vane hanzvadzi yangu wavanodisisa iye yemwe chete wokuti nyangwe tingatenge mwana angauye negrosari apa rakawanda, uyu akauya nehafu bread, uyu mukomana wandikutaura nezvake vaiswera zuva rese vachitenda uyu auya nehafu bread. Mukatenga kana mablankets akati kurei
uyo akatenga ridiki vanotenda iro ridiki ndivachiorishedza nezita rake ndiye munhu wavaifamba naye kwese kwavaita sei kwavaiita ivo mai vangu ava. Mataura mukati mama vaiti zvonizvo vane mudzimu wavainawo waibatsira vanhu here mudzimu wachona kana kuti? Inini mudzimu uyu chiri kurangarira tichienda kwana sekuru kwanzvadzi yavo ku3 kwavavaigara nasekuru ava vakangoridzirwa ngoma ka1 but pane munin'ina wavo akataura akati sekuru mudzimu wenyu pana pawatipedza handizive ndofunga makore iwayo pamwe ivo vane mafambiro vanga vakaita sei vakazvibata isusu neudikewo hatina udi chataita sei chataiziva asi pamba paiuya vanhu vachitoti gogo tavazobatsirwa vaiti vaikwesha vana nhova vaiti vairapa zvimwe zvirwerewo asi vanga vasingaita haumatare vengoti vanoziva madzindi ndozvavaingoita. Ko pavaiti zvonizvo ndarova munhu ndichirota then pamunomuka makuseni moona pagedhi paine ropa tsanangudzo dzavo vaiti zviri kufamba sei chii chiri kuitika? Hanzi muroi ada kupinda mugedhi mangu muno mamupindwe nekuti tsvimbo iyi yakatoteketerwa kwadzimu vangu saka vadzimu vangu ndovanorova netsvimbo iyo muroi ada kupinda muno mugedhi ndomatsanangurira vaiita ivo. Kona hanzvadzi iyi yamaiti zvonizvo ndo yavaifarira yavakaenda nayo kuchipinge ichiripo? Iripo hanzvadzi itoripo izvozvi itoripo but ivo mama vakashayika 2018. Saka chakutinetsa manje ndechekuti inini ndaita vana vangu vatatu. Pavana vangu vatatu handina mwana anokura aina baba vanofa saka zvakutondinetsa kuti inini ndipinde kana muwanano kana kuda kupinda mumarelationship zvakutondityisa nenyaya idzodzi dzakadai soidzi. Ko hanzvadzi iyi yaifarirwa naamai iyi ine matambudziko here airi kusangana nayo? Uyu matambudziko ake angave aripo but tinoona nge ari nani nekuti amai tichikura isusu vaitaura isusu kuti hatife takawanikwa hatife takabereka vana asi achakunge achibereka nekuita zviri nani vaitaura kune uyu wavaida stereki uyu zvekutoti mumba baba vanga varipo vachitoenda kubasa. Chaindinetsa ndechekuti mai vaiti vari kuenda kuMozambique kunoodha fish vaitosira uyu mukomana uyu mari zvese masikireti ndiwo vaisiya vaudza asi baba vanga varipo isusu tanga tiripo. Ko matambudziko nekuti muchitaura mati baba vanga vasingaiti zvemushonga handiti pakugarisana kwavo vaiwirirana here? Panga pasina vaitukana vainetsana vaitukana kunge mazuva ese vaingonetsana. Mai vangu vaiti baba vangu ndomuroi saka pavaidedzera kuti baba vangu ndomuroi nokuti sezvo nambokudza mashurumu kuti mai vangu vanga vaine vana vavo vaiudza vana vavo ava kuti baba vangu inini ndomuroi. Ndine hanzvadzi ikoko kuna mwana wamai vangu mukadzi wako akambobva pamuviri amai vangu bva vaudza hanzvadzi yangu kuti pamuviri pemukadzi wako pabviswa nababa vangu akauya hanzvadzi yangu neyeyu best wandambotaura uye waamai vakarova baba vangu vakatovadzinga pamba. Imba iyo yachona vari kutaura kuti imba iyo vaitodzinga baba ivava imba yababa vangu nokuti baba vangu imba iyo vakawana through company saka mai vataura kuti hanzi imba iyo ndo vakaifambira. Baba vakati vanonyepa mai venyu havana kufambira imba nokuti imba idzi dzakadziwana nemakambani. Kambani yangu yandaishanda ndo yakandiwanisa kuti tiwane ichi imba iyi saka kwanga kuri kwekuti baba vangu vasave vanotaura chavanoita nekuti ivo mai vane vana vaida kutoti imba iyi inge ichitosirwa mwana womukomana wavanodisa uyu vasikatoda hanzvadzi dzangu. Ndina hanzvadzi yangu yakashayika 96 ainamborwara. Ndina hanzvadzi yangu imwe yakashayika 2011 haana futi kurwara. Ndine mwanzvadzi yangu futi yakashayika futi yakashayikira kujeri aingoita akapinda mujeri opinda obuda akapinda mujeri opinda obuda kusvikira akazongoshaya. Iko zvino ndine mwanzvadzi yangu futi mwana wababa wangu watisiri kutoziva kuti ari pamwe ari kuti ari kuzambia pamwe ari kuti ari kukaroi foni dzake hatisi kupinda nekuti mai vangu vanga vasikatodi kuona vana vababa vangu zvachose. Mataura mukati amai vairima marari
asi vaikohwa zvisingaiti nzvimbo yange yakambokura sei? Nzvimbo yange isina kukura zvekuti vaisvika pakuita gohwo rakadaro yekuita ma90 kgs muHarare yekutoti vakatengesere hanzvadzi yapurezidendi Chibage aizifamu ya ko vaenda kuchipinge ndofunga mataura mukati amai avaiva panext waiti ukada kungopoya mumunda mavo waisangana nenyoka ko ivo vazonotorawo mishonga iyoyo zviwo zvanga zvakuitwawo mumunda mavo. Vanhu vanga vakutaura zvimwe chete izvozvo futi kuti vakapindawo vakadimburirawo semadimburiro atoita mumunda mamai vedu ka vari kuona futi nyoka iyoyo. Ndo patakavabvunzawo kuti koimimi zvamakaenda naamai ava kuchipinge amai ava muri kuziva kutoti vane nyaya yavo yenyoka yatirongoona mumunda umu koimimi makauya nei? Mai vakaramba vakati hanzi rekaendera BP mushonga weBP ndo vakaita sei vakauya nawo asi pane mudzimai wavairima naye akati aiwa vanhu ava pakaenda kuchipinge zviri mumunda umu ndozviri mumunda mani menyu. Toda kudzoka kumakomba manga muchitaura yaya ivo vaiti makomba anofushirwa nemagaro usiku pagedhi vaita dzindiri kupinga musha ende vangasina havana kuzvita kamwe chete vakazviita isusu tichikura ka vakazopinda futi tabereka vana vedu futi vatabereka vachitovacheresa vaiwanzoda kucheresa vana vakomana kana uyo akagarapo akachereswa gombe roro. Mwana wangu musikana ini second born yangu iko zvina ne 22 years vakambobuda naye panze vakamubatisa zai nehuko yemutara yeye iwo gogo vangasina kupfeka uyu musikana wangu anga akapfeka vakafushira futi zai rere nemutara uye nemagaro vaitongobuda kuma12 pakati peusiku vachinofushira vachitanzwa kupinga musha. I understand kuti makanga muchiri vana vadiki but amuna umbeto here mubvunzo kuti konai amai why muchiti zvonizvo mukachera makomba inga muri kuchera ayaya muri kumafushira makashama uyezve muri kumafushira nemagaro? Takazobvunza manje nekukura kwatanga takuita nekuti pfungwa dzinenge dzakuita zichita sei dzakupepukawo ivo vaingoti hanzi ndopinga musha mushonga waona kana chakaipa wakangoipira pamuroi chete tikati ko zvino kana muchibuda musina kupfeka ko panapa panga pachine maloja pasati papwanyiwa dzimba ko mukasanganzana nemaloja panze apa musina kupfeka vanozokunowedzei kuti kudii vaiti panguva iyoyo hapana anomuka ndopata kutozofunga futi ndopa vaigona kunge vashandisa mvura dzezvitunha dzavaida kugesa vanhu steriki kwanga kunzi kwafiwa ndowe wekutanga kugesa chitunha woya nemvura ko pamakomba aya handiti mataura mukati vaichera gomba 1 rainga riri 1 ravefushira nemagaro mataura mukati zvonizvo vaiti vakachera gomba iriri vakaisa zai nengrini yemutaro yamanga muchitaura nditi paibva pafa munhu vaizorota manje ndopavezoti ndaita sei ndarova ningi nezita rayo nomunhu iyoyo vaita sei vavataura maizongonzwa kunzi munhu iyoyo yanzi hasi kumuka pasina mazuva munhu iyoyo aita sei afa. Saka vakasachera gomba vanga vasingarote futi vairota vaingokudze ndi tsvimbo yangu indo inondirovera varoyi panapa tsvimbo iyo nyange vasina kuchera gomba vaingoti still varota vachirova munhu netsvimbo tsvimbo yavo iyoyo. Mataura mukati mama pari zvinhu vakashaya chokwadi ko tsvimbo iyi nezvinhu zvavaishandisa zviriko zviri pai makazviita sei mushure mekunge vashaya? Machira pane patakamboita meeting family meeting nanasekuru vane hanzvadzi dzavo vakufamba kuzvibata tete vanoroya tete vakabata kune madzibaba kwatakaenda vakati gogo ava ihombarume tingosvika nawo pamasoro vakatonzi mauya nehombarume hombarume yenyu iyi yakabata zvakawanda gogo ava vakauraya vanhu vakawanda gogo vanoroya tsvimbo yavo iyo vakaurayisa vanhu vakawanda zvakukanganisa pamba penyu kusvika kuvana kuti mutadze kuita chakanaka nekuti gogo vakauraya vanhu ndikuda tsvimbo iyoyo nemachira avo ndozoenda kumba ndonobata nyoka nekuti pamba penyu pane nyoka pane zvikwambo pane zvidhoma zvekushandiswa namai venyu saka chatakazongogona chete kuita vana hanzvadzi dzavo vakatora tsvimbo iyeye nemachira aya tikaenda nazvo kuna madzibaba vevai vakapisa but tsvimbo iyo yakanetsa kuti itsve yakazongotsvaka ngosara kumusoro kwayo kudiki kwekwa inyanyorova vanhu kwekwa kuna nyatsotsva asi machira akatsva
madzibaba time yataizoda kuti vabate zvinhu mari yavakazotaura hatina kuikwanisa panguva yacho neyo 2015 iyoyo nokuti tanga takatoomerwa hatina hedu kuti tizokwanisa asi nyoka pamba apa itoripo. Ko ana sekuru vakanga vauya vachibatsira kuti takafamba tikanzwa kuti tete vanoroya pakanga paakuzodiwa zvemari izvezvi ivo vakazoti chii since yanga iri hanzvadzi yavo yakanga yaita se yabata mishonga? Takagara pasi nana sekuru pakataurwa nyaya dzemari kuti madzibaba aya vabate zvinhu izvi nekuti ndichiri kurangarira mai vangu ini pakaroorwa sisi vangu vari kwamureva vakatora blanketi rasisi vangu vakaenda naro kunonzi kurungwe vakanoexchange kurungwe ikoko vari kunzi vakaya nezvidhoma zvakaya nazvo pozotiwo ndakazoroorwawo inini ndichibvisirwawo mari inini mai vangu hembe dzavakarooro dzandakabvisirwa inini kunzi dzaamai neblanketi rihombe nediki zvinhu izvo zvazvina kuwanikwa saka zviri kunzi gogo zvinhu izvo vakaendesa futi kuzvikwambo zvavo ndo zvakapfeka zvinhu izvozvo. Ndoda kudzoka kumashure ana sekuru vasati vafamba imimi semhuri nekuti yanga iri mhuri yanga ine vanhu vakawanda kuzi muchitaura ndanzonge mati maitosvika kuma16 ichokwadi mama vasati vafa makamboedzawo here kufamba kuti mugadzirise zvainetsa? Kufamba takafamba gogo chainetsa pana mai vangu munhu anga ane mwoyo wakaoma ende vainzi vanga ine monitoring spirit yekuti waikwanisa kuenda kana kuna madzibaba so unoyereswa uchisvika pagedhi vaikubvunza kuti uri kuti muteuro wako ungashande pano ini hava ndigone nekuti ndakadyiswa poriji kwandakaenda ndakadyiswa neizvizvi ndichidai saka hapana chamunoita sei chamunoita ndisingakuonei muchingosvika pagedhi apa muteuro yenyu yese inenge yatotonhora hapana chinoshanda panapa ende mai vangu vaitokwanisa kutokuudza nemuromo pandakaita nhumbu yemwana wangu yekutanga vakandiudzaiwo kuti nhumbu yavo ida kuti irwadze 5 days ende ikasarwadza 5 days handizirini ende ichokwadi ndakarwadzwawo 5 days kusvikawo ndakazosununguka after 5 days ndasununguka ndaenda kumba vakandivhurira sketi yavo nokuti panhumbu yangu inini vakaitwa operation vakazondivhurira sketi vakanditi uri kuwana operation yandakaitwa iyi kana uchiri kubereka dauti uchekwe semachekero andakaitwa pamwana wangu wechitatu ndakazotwa operation iyoyo ndopandaiti kogogo munozvitaurire zvese zvamunoita ko takakutadzira ichi vakati handidi kukuonai nokuti baba wenyu mimi vanoroya ndikati patiri kufamba isusu kana mapostori asati ambonzwa kuti zita rababa venyu vakaromba hatizive pamwe zvichabudawo mukutsvagiridzo but iko zvino munhu watiri kubata ndimi saka vairamba ende waitoti ukatanga kudaro manje seni ndakabva ndatotanga kutorohwa nezvinhu 99 gore rese kubva January kusvika muna November ndichirohwa nezvinhu zvichitaura every day ndikatombosvika pakudzikira miri zvisingaiti maiti tikafamba navo gogo wangu asingabatwi paitotaurwa zita rabamudiki vangu inini but bamudiki vangu handizive kuti pane zvavanga vakaita here pandiri kunze kwamadzibaba 1 akati aiwa munhu wamukunongedza asiriye zvinhu zviri kuitwa nagogo avo but gogo avo vane mushonga vane girazi ravo ravanoona mafambiro anoita munhu anogona kugezera munhu chinyaya iyo isiri nyaya yemunhu uyu. Ndoda kudzoka patsanangudzo dzamaipiwa nana madzibaba pamaifamba vaiti chii chiri kuitika zvikuru sei like manga maakuziva kuti ndiamai daka ravo nemi vana vavo ranga riri papi? Zvengodzi mai venyu vane uroyi chete ende uroyi hwavo hwakaipa nekuti vakabata zvakawanda vane mishonga yavakanobata ikoko kunana Chipinge vaienda kubhinga kwese uko vaikuziva ndofunga nzvimbo dzizhinji muno mukati menyika yedu ino mai vangu vakasvika ende vaingouya vakabata tukunhu hauzoziva kuti zvinhu izvozvo zvakazosvika papi kana zvakapanduka sei hataiziva sezvo munhu ingoti akanzwa kunzi paita sekuru ava vaingoenda ipapo paita ambuya ava vaingoenda ipapo ndomakuriro atakanyatsoita tichiita namai vedu munhu aingofamba mun'anga chete ndomaziro ataivaita. Ko mataura mukati mune matambudziko amuri kusangana nawo? Ichokwadi. Matambudziko api? Chii chiri kuitika? Matambudziko atinawo kuomerwa chaiko neupenyu, kushaya mabasa, kushaya mabusiness,
kushaya mumba medu izvozvi kana ndakatarisa kuberekwa kwatakaitwa isusu hatitorina breadwinner wekuti kana inini ndikati ndiri kuchema nhamo yangu ndikanoudzawo sisi vangu kana hanzvadzi hakusi kuti hatisi kuda kuti tibatsirane asi tese takaomerwa kunosvika pavana vatazoberekawo futi. Ko hanzvadzi iye yaifarirwa naamai? Iye hanzvadzi ndakatonzwawo kunzi ine bhabha yayo mutauni ndiye ari kuitawo zvekugerwa mutauni nekuti atichagarawo naye ari kugara kuwestgate hakwanisi kuyokumba hataure nevamwe akazvisudurutsa akazviudza kuti iye ukama hwake nemukadzi wake nevana vake chete ende habatsire munhu. Mari yake mukaiona yabuda iye yuyu besti wamayu panenge patofiwa ndo panobuda mari yake kuti ndikanomuchemera kuti hanzvadzi handina kana pekutangira agondipa hendi aiwa anga asingaiti kana iwo mai vacho kungodawo kungomukomenda hatambobva takaona grosari rake isu tichikura isu tekuti angati atengerwa mai vake grosari kuti munoona but mai vengomutenda nyange akatenga chinenge chiyangwe chisina musoro nyange akatoita zvaaita vengomutenda. Iyo hanzvadzi futi nanhasi iri kutorimawo ichikohwawo futi muzviminda bani muzvimunomutauni ari kukohwa anotohayawo kakewo karori achitoitawo the same zvaitwa naamai. Saka kufunga kwenyu munofunga kuti pamwe ane zvaakasiyirwa here kana kuti? Ichokwadi uye ane zvaakasiyirwa plus iyewo futi anogona akatobata nekuti madhara aitowirirana nawo vanga vasina kutomira musha uye akatoromberawo kugerawo kwake kwaari kuitawo. Ichokwadi. Alright. Ndoda kudzoka pamunogara semhuri handiti anogarawo nemi here semhuri pamunoti zvakaita sepamakagara nanasekuru anasekuru achiti takafamba tikabata kuti no tete vanga vaine mishonga yavanga vakaita sei vakabata yatoda kugadzirisa iye anobatikawo here pamunoungana semhuri panguva dzakadaro? Habatiki anotaura kuti hanzi hakuna uroyi ende vanhu vanoona nga amai uroyi amai vangu vasina uroyi ndo matauriro anoita iye habudikire panobudikira vamwe patiri kuchema isusu matambudziko edu iye habudikire anenge achingoti neno ndikutambudzika but asati amuona achiuya achichema semachemera toita nevamwe kana taungana semhuri habudikire. Saka pa16 wamataura uyo iko zvinezvi masara muri vangani? Iko zvino ndofunga tasara ta9 budikidza nasisi vangu mwana baba wangu. Mese muri vamwe avapo sisi wangu anondisiyira inini ari kuSouth Africa ivavo vachina sisi wangu vandikutaura futi vari kuSouth Africa inini futiwo ndokwandinogara kuti nditouya kunoku ndatoona kutoti mabasa acho ndinongomiswa mabasa zvisina kana tsananguro ndinongere kana ndangomiswa basa zvisisike ndikada kuti nditengese zvinhu zvangu hazvitengwe ndikada kuti nditsvage mabasa handina mashandiro andinoita kusvika ndaona kutoti ndege ndikwira hangu bhasi ndimboenda kuZimbabwe pamwe ndingawane rubatsiro vamwe vanenge vachiti wadi kumbobatsirwawo munomu ndikati aiwa kuno kusango handikwanise kuti ndinopindana nezvakapindana namai vangu zvakutambudza isusu nino ndakabereka ndido zvinhu izvozvo zvitambudze vana vangu zviri nani ndikwire ndiuye kunoku kwandinoziva kuti kana ndauya kumba ndiwana rubatsiro pane kuti ndibatsirwe nevanhu vekuti takasangana nyika dzakasiyana siyana saka handinenge ndichitya kusangana nematambudziko atikusangana nawo kuti anozobatirawo kuvana vangu. Mataura mukati mazuva ano maakutya kupinda muwanano nekuda kwekuti mukafambidzana nemunhu anozoshaya. Ichokwadi. Matambudziko aya ndo ari kusanganawo here nevamwe vasikana zvakaita ana sisi vamanga muchitsanangura? Ava havana kuzosangana neandakasangana nawo ndotoona ngezvangu zvakanyanya vakafirwa zvavo nevarume ende zviri nanewo mhuri dzanga dzayarukawo kwete zvangu zvekuti ndofirwa nemwana achine 2 years ndozongosara ndoyarutsa ndega mwana ndaashirikadzi zvinorwadza. Saka izvezvi mune vana vangani? Ndine vana 3. Vese vakashayikirwa nana baba? Chokwadi. Chokwadi. Ndozvinotoitika ipapo. Ichokwadi. Saka gogo vakazoshaya 2018 vasati vashaya vakarwara gogo vakarwara nguva yakareba mwoyo wangu wairamba kuti ndouye kuno kuZimbabwe kuzoti ndivapepe kusvika pakatsvagwa vanhu vaivachengeta ana sisi kwamurehwa veKwarren Park
vaitambidzana vachivachengeta gogo kusvikira vazodzokera kumba kwavo vakarwara, kusva takatsvaga vanhu vaivachengeta tichivabhadhara, nekuti unenge uchibvunzawo kumasowe zvonzi aiwa ukaenda kumba kwenyu ikoko mai vako pane mhepo dzauda kukuberekesa. But chishamiso ndechekuti takasvika zvitonzi gogo vapinda mubed ridden vaenda kuparire nyatwa. Takasvika isusu kuparire nyatwa vanga vasiri kumuka, vanga vasiri kusvinura kana kuita chimwe chinhu, vanga vari pamaweights yekuti hanzi vanotaura vanotobhuti vakatombofa vakatomuka futi vari muchipatara imomo. Saka kusvika kwandakaita inini, pana sekuru mwananzvenzi yaamai vanga varipo, nemunin'ina waamai ndo ndakasvikira varipo. Zvikanzi tete kana mamitadza kufamba rwendo rwenyu bhuta uyoyo kana ari yakuti azive kuti muite sei mufambe. Chakandishamisa pana mai vangu vanga vakarara pamubhedhi apo, vakasvinura maziso avo, vakavhura daiso maso avo, vakanditambidza ruoko rwavo vakadaiso. Ndakanzwa kumerera nguva iyoyo, ndakaita nge munhu uye aiswa mufriji so atonhora miri. Pakasara popinda vamwe pavisiting hour, ndakavaudza kuti inini mabatirwa ndaitwa nagogo chishanu chavo handina kuchifarira. Zvikanzi nei, ndikati hapana pandamerera, pana pandichanzwa miri wangu kuita sei, kuita zvakanaka. Havana kuzvitora kuzviita serious, vakangoti pamwe kungotaurawo. Ndo pandakatanga kuita chirwere chekudonha. Ipapo gogo vakanditambidza chishanu chavo. Saka makachitambira? Vakanditambidza abva vandibata ruoko kudaiwo. Pandanzwa kumerera nguva iyoyo. Kuzobva mu-C8 mimi vanga vari kudzika pasi, zvakanditorera nguva. Visiting hour yemanheru kuti ndikwidze masteps aya ndinovaona ndanga singachakwanisi. Kubva ipapo ndinonzwa miri wangu unoremera zvisingaite. Ndofunga kubva 2018 kusvika nhasi handizive kuti fesi yangu ndakapedzisira tini kuitarisa paglasi, ndinototya kutarisa fesi yangu paglasi. Kubva ipapo gogo pakandibata chishanu chavo ichocho, ndinotya kutarisa fesi yangu paglasi, handitarisa fesi yangu paglasi, ndinotya. Ndobva ndakatanga kudonha. Gogo vasati vamboita izvozvo zvekundibatisa chishanu chavo, pandakabva kuSouth Africa uko, hameno zino ravo ranga rakadonha, handizivi kuti ranga rakadonha rini. Upenyu hwangu vaigara vakangorara pasofa. Vakatora zino iroro vakanditambidza, vakanditi nhai mai Hesel chii chiri mumaoko umu, ndikati izino kairi. Zvikanzi izino ndikumbira unondirasirawo, ndabva ndanovarasira gogo veve. Ndobva ndakatanga kuita dambudziko remazino angu amuri kuona aya ari kubva panzvimbo nenyaya yagogo iyoyo. Saka pa 2018 gogo vachishaika kusvika nhasi, ndine chirwere chekudonha, ndinoremerwa miri, ndinochikatarisa paglasi yangu, handina chiri kundifambira, handina chiri kunyatsoita muupenyu hwangu kana kuti ndione rubatsiro chairwo chairo. Kana uri kunyika yekunze kuti uchemere vanhu matambudziko ako, munhu sanenge achikuudza kuti kuno kusango. Tese takaizotsvaga mari, hapana paunopinda door to door chiti veduwe ndikudawo mari, veduwe ndikudawo mari yerenti kana kuti mari yechikafu, hazvigoneki nekuti chokwadi kunenge kuri kusango. Ndoda kudzoka paglazi apa, pamati hamuchagona kuzvitarisa paglazi. Ichokwadi. Pamakambotarisa chii chamakasangana nacho chakaita kuti muritye glazi? Ndinotya, hameno chinhu chandinotoona kunge chinotondivhundutsa inini wacho kuti ndidaiwo fesi yangu paglasi, kana foni yangu iri ndeyetouch, glasi rachona riri pamberi pai. Sometimes kana ndichitaura nemunhu paWhatsApp, ndinotogona kutongotaipa ndakatarisa pasaidi pefoni yangu, ndinototya kutarisa fesi yangu paglasi. Kubva ipapo gogo pawandibata chishanu chavo muchipatara, handitarisa fesi yangu paglasi, ndinotya. Alright. Vashaya semhuri handiti makambozoedza here kuti rega tidzokere kuna nasekuru kuti nyaya yatakasiya mambofamba pakanzi parudiwa mari, ngatimboedzai futi kuzvigadzirisa kana kumbofambawo kumwe pamwe zvichida muchawana kusingadiwe mari? Tichiri panhamo ipapo ndikakudzai panhamo pamai vangu pakaitika drama. Vakaona chiitiko ichocho munhu wese kwakaita breaking news. Day 1 rakafa mai vangu yange iri noise. Munhu zainonzi noise yekutange vanhu vachatotemana tikatotera futi mufi uyu. Kubva day 1 kusvika vavigwe. Yange iri noise chaiyo yakasimba. Hapana aikwanisa kutaura nemumwe achiwirirana nemumwe.
kana kutongobvunza kana kuti naibanga riri pai ototengwa paramura mhosva, kutongobvunza kuti konei kumapoto kwaibve iro kunotengwa paramura mhosva. Yanga iri batai yeye noise yekuti yakanyadzisa. Nhamo yamai vangu yakanyadzisa. Havana kutozoitwa body viewing. Musi wavatoya vachinzi vari kurara, vanhu vachiimba, kofini riri mumba. Kofini raisheka kudai, raisheka kuti ange kuda kutofamba kuti kuda kunobuda uko. Kofini riri pastand. Zvokuti havana kuzomboitwa body viewing mai vedu. Havana vakangosimudzwa nevananzvadzi dzavo vakatosiya stand yekofini yavo. Wefuneral police akazosara kuti tera tanga tatokumbudzi achitotya kuti pamwe ndanonoka kusvika vanhu vatakura vega bhodhira kuti kati aiwa usaita agoda mbudziko pano pane zviri kuitika hapana kumira mushe. Havana kutoitwa body viewing. Hatizivi kuti mukofini imomo vanga vachiri munhu here, vanga vachirimo here, kana kuti munhu watakapiwa ndiye watakaviga here, hapana ari kuziva. Kuti hapana kuitwa body viewing yavo. Nekuda kwenoise idzodzo mukada kungotanga kuti muda kugara pasi mutange kuronga kuti muri kuona zvinhu zvakadai, inoise chete. Mataura mukati pamakabva kuSouth Africa, pamakaenda muchinovaona vakanzi Amai mwana wenyu Beauty auya. Kana anga ari kukutadzai kufamba rwendo rwenyu auya muita se muone handiti. Vakazotora nguva yakareba sei vari muchipatara kubva musi wamavaona? Gogo vakazoita 2 weeks but muchipatara imomo pana chiremba akatotudza kuti mai venyu ava isusu munomutaneta navo chivatakurai vaende. Chambofungidzirwa kuti vangaite zviri nani but gogo ava vari kufa vachimuka. Ameti kangani anzi vari kunzi vakafa 6 times muchipatara vachifa vachimuka, vachifa vachimuka kusvikira vakazofiririra hatu ipapo. Mataura mukati manga makatsvaga vanhu vaivachengeta vaivapepa panguva yavairwara. Havana here mashoko avakasiyirwa nagogo panguva dzavanga vachiri kukwanisa kutaura vachimuka? Havana here mashoko kana kuti imimi semhuri hamuna kuona here zvakakosha kuti muone mazuva ekupedzisira amai venyu? Havana chavakataura gogo. Gogo vanga vane dambudziko zvekuti ukanzwa kuti gogo vari kurwara ukavatengera chikafu iwewe kungochiendesa kumba ikoko chete iwewe wakutofa nenzara. Gogo vaiti pazuva rega rega venwa mahewu anokwana iwe kuti 5 liters yemahewu. Vakagara kudai so gogo venyepedzera kunge kudzungaira vobhutsura mahewu ayai ari muchi 5 liter cheche oyerera kudai so nepafloor. Gogo muri kuzviitirei? Hanzi aiwa makumbo angu ndikuti twasanudza chi makumbo mochinja side rekuisa mahewu ayaipo motikaisa uko kwamunenge maisira kana chikafu nyange ingave tii kana ringave sadza kana riri sadza manje kana kuti mune muriwo kana kuti chingwa chamavapa. Gogo vaidambura mukavapira kana mubedroom avo wodaiwo pasi pemubhedha apo woti mwa chero mukavapira vari mudining vakagara kudai chikafu vaidambura voti mwa pasi pemubhedha. Zvimwe chetezvo futi kana mukavapa chamunenge mavapa vaingobhutsura kana ingave tii mumba mengogara muchingoyerera zvinhu kana panze pavanenge vari. Nekuzofamba zvonzi aiwa gogo vari kutofidha zvinhu zvavo zviri kutovanetsa kuti zvoda chikafu. Chero mukatenga chikafu cheche kuti mabva kuSouth Africa kunobva wakatenga makesi ekuti ndikuenda kumba ndakatakura zvizhinji nozosvikongoita matop up but zvese grocery kese kanodiwa mumba munenge wakatenga. Pa2 weeks dzakawanda kuti chikafu chocho chigare amemboona kuti chapera sei. Tikafamba zvanzi gogo vari kufidha zvinhu zvavo. Ko baba varipi variko? Baba wakashaya 95 nekuti baba pamwe pacho mafira akaita baba vangu ndoona kunge imwe istress nekuti vaishungurudzwa namai vangu vachingonzi muroi nekuti mai vangu nguva dzizhinji vaitaura nevana vavo vakomana nekuti vana vababa vangu vese vanga vadzingwa kapamba apa pangosara vana namai vangu. Baba vangu vairohwa kusvika ini nasisi vangu nekuzokurawo takuona kuti pana baba vedu mubatirwa uri kuitwa usiriwo ngeti topota uchitomirawo nani nababa vedu takuno kutorai peace order imi mamai nevana venyu nokuti hamukachengeti munhu akubereka ndi baba vako vakakubereka but hauna kukuchengeta. Munhu akuchengeta munhu mukuru ndiye munhu mumba kuendesa kuchikoro akakupa senemu
akakuisa futi paimba iyoyo wakuzoona uroyi wake dai baba vangu vari munharibhedhi avaibvuma igona kuti vana ava vana nasekuru vangu vapoisire mwekwamai vangu but baba vangu havana kutora izvozvo vakatora vana ava kuvaita vana vavo vakavachengeta asi vakazenge vakupandukirwa nekuti mai vangu vasikadi kuti vana mubatane vezoti tikabatana tichafambira nyaya dzokuti vabata chi uroyi wavo uzvo saka vaisairira nyaya idzi kuna baba vangu saka ini baba vangu vakasheka 95 tichifamba zvokunzi mai vangu ndokaurai baba vangu vana vakanga vari vababa avo vanosangana here nematambudziko amuri kusangana nawo kana kuti angori mumhuri yenyu inini yamai ava nababa? Sisi vangu zvangu vekubudirirwa hangu matambudziko angave aripo but zviri nani but hanzvadzi dzangu kadzafa hadzisisipo nokuti amai vaidzirwisa panyaya dzimbe. Ko munoziva kune mhuri here kwaibva ana baba makamboedza here kuenda mukanowatsanangura noti nematambudziko akadai atiri kusangana nawo? Ana baba vangu vanaberekwa vakawanda mumhuri mavo, vakaberekwa vari vaviri, baba vangu nemunini wavo. Saka pangosarawo hanzvadzi dzangu vanababa munini vangu dziripo. Tikambozvibvunzawo vakati isusu kwatinongofambawo kana kuchechi kwatinoenda zvekwana baba izvi ameno kana zvichazobudawo hatizive. But nyaya iri kutaurwa ndeyekunzi mai venyu imi masikana ndowakauraya amai vedu, ichaura amai vedu isusu. Ende chokwadi mai vakataura kuti ndarova amai nini venyu nababa wenyu ndamona pagedhi apa ndamurova netsvimbo yangu. Tikatobuda zvishova tikatoonawo madonwe eropa iroro ameno kuti zvakafamba sei. Ko uyu muprofita akauya akatora tsvimbo nemachira nechichi mataura mukati vaiisa hoko muyadhi akabvisa here hoko idzodzo? Ana chakangobvisa chakangopisa chete iyoyo tsvimbo iyoyo nemushonga yavo ivenzi vairapisa netsvimbo nemachira chete ndozvaakaitwa. Pane izvi manje akatya anzi umbarume vanondiuraya nekuti mai vangu ivo vanga vashaya vanga vachiripo zvese zvitakazviita mai ava vachiripo havachiri vapi kuti titofamba but vegona kukurambirai kuti inini handina chandakabata munhu airoya murume wangu zvikanzina madzibaba ekogo dai ari murume wenyu dai ndataura zvekuti murume wenyu ini ndikutaura zvekuti ndimi siyanai nemurume wenyu ine ndimi makauraya futi chi murume wenyu. Alright, nhasi rubatsiro rwamunotsvaga rwakamira sei uye muri kuritsvaga kupi? Kune vemakereke here, kuchivanhu here, kana kuti muri kuda rubatsiro rwakaita sei? Ini nangu rubatsiro rwandiri kuda hangu ndingadi hangu kuchivanhu nekuti kwandafamba ka ndichimbonzwawo kuna vamwe madzibaba akambondibatsirawo akanditi zviri kupamba penyu hazvidi zvechikereke nekuti mai venyu vakabata mushonga, hondo inorwa nehondo, hazvidi zvechikereke. Mukatoona munhu wechikereke anouya achiti dare repamba penyu ire anorigona anenge achikuudzai kunyeba, asi mukaenda kuchivanhu mungabatsiriki nekuti ndo vanoziva kumagadziriro anoitwa zvinhu zvinyoka idzo nezvikwambo izvo nezvii zvakabatwa pamba penyu ndo vangakwanise kukubatsirai. Inini maonero angu hangu ndinoda hangu kuchivanhu ndibatsirike ndiri ikoko nekuti kana iri miteuro unotenga uchazadza chigubhu tageza taneta takanda taita sei hapana ndimakageswa kare nemvura dzevafi idzo ndofunga takatogezwa kuzvituna pomwe takatodzidyiswa nekuti mukadzi uyu aida zvinhu zvakanyanya. Fungai munoti muHarare muno mai vangu pane pavakamboya nekamba yeblack ikagara pamba hatizivi kuti yakagara nguva yakareba sei kamba iyi neudiki ihwo hanzvadzi yangu andosira uyu mudiki uyu amena ndizivi chii chakamupfeka wakangoitorowo kamba iye kanoisa kuend road kwerodhi yedu vangoisawo pakati perodi tese tiripo zveudiki tingotamba kati aiwa tisaende kumba tinoda kumirira kuti kamba itsikwe iyi takangomirawo sho kamba iye ikazongotsikwa nemotikari kusaziva kuti kutsikwa kwayakaitwa yakabva yafira ipapo kana kuti yakadzoka pamba. Chinhu changa chauyawo nacho pamba kechi mai vangu vakauya nenungu pamba muHarare mandiri kutaura nezvamabhasi pamusha takakurira muHarare vakauya nekanungu kavo kakagara but kanungu ndo handichatondera kuti kakafambawo sei nehandichazive. Zvaigara pai? Zvaigara panze. Imhuka dzemusango ke? Imhuka dzemusango idzi. Panze pai? Muyadhi pai? Muyadhi
zvegara ndoniko zvongo zviri payadhi papa zvichingotenderera tenderera kusaziva kutoti iwo vaizozvisawo pai hataizomboziva but zvegara muyadhi. Gogo vaichengeta makatsi anosvika pamwe zvoguma kana 10 kana 12 makatsi muyadhi imomo futi muharare kama ndikutaura zvipuka kaizvi zvavari kuchengeta makatsi aya isati ziva kuti makatsi aya vaimaiti sei kana nzwa kuti vari kuda kuteya makonzo acho katsi 1 iri inotonzwisisika ko 12 idzikitsitsi sezvinonzwa uri kupfuya mombe dai vane musha hatina mbobva takaita musha mutauni matiri kutaura nezvamo iko zvinopamba pedu chepo iko zvino pari kupwanyika pega mahwindo maglazi aya ari kutsemuka ega iri kupemba iri kudziva resekwa kutumwa ndokwatakakurira zvoroti kubva gogo vavigwe kusvika vafe ndakapedzisira kusvika pamba pedu 2018 gogo vachifa kusvika nhasi uno handitopinde mugedhi medu ndikangopinda chete mugedhi momo ndatotanga kutorohwa nezvinhu hamuchatombondibati saka ina handisi kutopinda pamba ipapo handitopindi hapapindiki pari kungogara nzvadzi yangu nemaloja iye wachona anenge akutomboita kakurasika njere futi kaari kuita ukamubvunza kuti kopamba pauri kupagara sei anozoti zvese zvese zviri right inini mazuva anototoprofita kana mukauya kana nemunhu anenge echindotogona kubatira dare racho kuratidza kuti naye ari kutoshandiswawo ari pamba ipapo. Saka kune vanoda kukubatsirai vanokubatai papi? Vanoda kundibata vanondibata panhemba dzangu dzinotidzo 078 536 6397 ndokumbira mudzitsokorodze futi 078 536 6397. Right. Ndinotenda nenguva yenyu yamatipa kuuya kunoku kuti muzotitsanangurirawo nhamo dzamuri kusangana nadzo. Ndichiva nechivimbo chekuti muchawana rubatsiro rwamunotsvaga. Ndinotenda. Zvinonzi chakafukidza dzimba matenga. Ndisisi Beauty Nyamatare vanga vachititsanangurira matambudziko avari kusangana navo mumusha mavo. Zvakasangana nababa wavo vachikura, kusawirirana kwaivapo pakati pevabereki vavo nemishonga yavanofunga kuti yakabatwa naamai vavo yakukonzeresa matambudziko avari kusangana nawo. Kune vanokwanisa kuvabatsira, namba dzavo ndidzo dzavashedzera uye dzatichaisa futi pazasi pescreen. Sunungukai kuvabata muvapewo rubatsiro rwamunokwanisa kuti matambudziko avari kusangana nawo awanikwe achinopera. Ndinokutendai futi nekuramba muchiona Sly Media TV, ndichikukurudzirai kufollowa maprograms edu ese anobuda paSly Media. Followai, likeai nekushare. Inini zita rangu ndinoitwa Vayichera, ndichikutendai nenguva yamanga muinesu.